Ungano dzvene yese yaMwari, ndinokuremekedzai nokuti vafundisi havangaungane voga pamusangano kana kereke isipo. Saka ndinoda kuremekedza mumwe nemumwe ari pano. Mwari vakuchengetei, vakugonesei muzita raMambo Jesu. Amen. Ini ndinofarira kushumira ndichimhanya mhanya, regai ndidzike pazasi apa. Ndinotenda Mwari zvikuru. Subject yandapiwa ndeye teaching, haisi yepreaching, ndeyekudzidzisa. Haisi yekuti ndingaparidze, ndichaparidza hangu manheru, but ndanzi ndingodzidzisa pamusoro pechinhu chinonzi giving. Izwi rechirungu rinoreva kupa. So ndichada kuti ndiverenge scripture tigone kudzidzisana pamusoro pechinhu chinonzi kupa. Kuungana kwataita pano inyaya yekuti takapiwa mwanakomana waMwari anonzi Jesu. Saka nyaya yekupa hachisi chinhu chitsva kumunhu anonzi muKristu, nokuti kuti utowana title kana kuti zita rekunzi muKristu inyaya yekuti kune chawakapiwa. Chatakapiwa mwanakomana waMwari anova Jesu Kristu. John 3 chapter John 3:16. Mwari vakada nyika nekudaro vakapa mwanakomana wavo Jesu kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Zvoreva kuti kuungana kwese kwaitika panapa inyaya yekuti takapiwa. Ndoda kuti ungoudza rosaidi pako kuti taunganira zvatakapiwa. So Mwari vakatipa kuratidza kuti naMwariwo panzira dzavaishanda nadzo kuti vayanane nemunhu, nzira yakataridza kuti yakabudirira zvakasimba kupa. Kare Mwari ainamatwa vanhu vasati vapiwa Jesu, asi vashoma ndo vaingokwanisa kubudirira. Ukatarisa panguva yaNoa kana mutime yaLot, zvinenge zvaibata vashoma, asi mumazuva ekuti mwanakomana womunhu auya, yakava in open check yekunzi ani nani anotenda. Zvoreva kuti kupa kwakavhura an open door, an open check. Rega ndiite chimwe chinhu panapa. Koma wangu uyai panapa. Murume auya pano uyu, Bhaibheri rinoti rakaropafadzwa ruoko runopa kudarika runogamuchira. Tinowirirana nazvo naika kuti zviri mushoko. Rakaropafadzwa ruoko runopa kudarika rwagamuchira. Baba ava ndavapa $5. Bhaibheri rinoti aropafadzwa zvakanyanya ndiye apa kudarika agamuchira. Kare zvaindinetsa kunzwisisa kuti zvinorevei, ndikazojekerwa Mweya Mutsvene andidzidzisa kuti zvaitika izvi zvekuti uyu atambidzwa $5 iropafadzo yake, but ine limitation, haatenge zve $20. Kana akafara zvakadii anotenga zve 5, but ini ndokuti ndapa nekuda Mwari. Mwari haasi limited. So uyu anoenda ne5, ini ndinoenda nenyasha dzinodarika 5. Kugona kwaMwari ndokwaakurarama pamusoro peupenyu hwangu. Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Mwari vachiti ndipo mangwanani akatevera Abrahama akamuka, akasunga mbongoro yake, akatora varanda vake vaviri nomwanakomana wake Isaka. Akati atema huni dzechipiriso chinopiswa dzakakwana, akasimuka akaenda kunzvimbo yaakaudzwa nazvo naMwari. Pazuva rechitatu Abrahama akasimudza meso ake akaona nzvimbo yacho ichiri kure. Akati kuvaranda vake, Sarai henyu pano nembongoro iyi, ini nomukomana tomboyambukira uko, tichandonamata, uye ipapo tichadzoka hedu kwamuri. Shoko raudzwa Abrahamu naMwari nderekunzi uya nemwana wako chive chipiriso, anova mwoga Isaka waunoda. Asi Abrahamu afamba rwendo nevaranda vake vaviri nembongoro. Zvanzi akati aona gomo racho nezuva retatu, akaparidza vhangeri rinenge rinosiyana nezvanzi uya kuzoita. Kune asati ati kurei zvakasiyana, but uchakura hako uchanzwa kuti zvakafanana. Abrahamu ari kutaurira varanda vake vhangeri rekuti ini nemwana tichamboenda pagomo apo kundonamata, Tichadzoka. Rasimudzwa naro kumba harisi rekunzi huyai mundinamate, zvanzi huya uzondipa. Saka ndaakutojekerwa kuti kupa kunamata. Ehe, hauchanzwako. Shoko rasimudza Abrahama kubva kumba, Mwari havana kuti huya naIsaka pagomo mundinamate. Mwari vati huya naIsaka pagomo undipe. But Abrahamu, nokuti wakurawo pazvinhu zvemweya, unoziva kuti kupa Mwari ndokunamata zve. Saka pane kunamata kweminamato, kogoita kunamata kwekuita zvinotaura Mwari. Ukaverenga bhuku raMabasa chapter 10, uchanzwa murume anonzi Cornelius. Ngirozi yakamupupurira kuti minamato yako nezvipo zvasvika pachigaro chaJehovha. Munhu ari kunzi ane minamato nezvipo zviri kusvika pachigaro chaMwari anga asati akutonamata, but chipo chine simba rekugadzira nzira yekuti munhu agone kuwana ruponeso. Ngirozi yakataurira Cornelius kuti zvipo neminamato zvasvika, saka chituma vanhu kumba kwaPeter auye kuzokuparidzira utendeuki ugamuchire Jesu. Zvoreva kuti ndiye munhu wandakaona muBhaibheri wekuti chipo chake chakakonzera chipo chaMwari kuti chitsvagewo imba yake. Cornelius asati akunamata ari muRoma, a Roman centurion, wakapa zvipo kune vanotambudzika achinyengetera kuna Mwari. But nzira yekunamata nayo Mwari kunamata kuburikidza nemwanakomana wake anova Jesu. Zvino Cornelius wanga wasaita achaita chinhu ichi, vhangeri raJesu ranga risati rauya mumba maCornelius, but mumba maCornelius makatanga mauya ngirozi. Zvanzi wakaona chiratidzo, mutumwa achitaura kuti tuma vanhu kumba kwaPeter uuye kuzoshumirwa ruponeso. Zvoreva kuti Cornelius munhu wakawana ruponeso nekugona kuponesawo vamwe. Alright, apa siripo pane nyaya, rega ndiverenge. So Abrahamu ataurira varanda vake kuti michisarai pano, ini nemwana taakumbononamata pagomo apo, tichadzoka. Zvoreva kuti iyi yandiri kudzidzisa iyi, kana ndinoda kuti tidzidze, ine vamwe vachasara, vamwe ndo vachakwidza pamusoro maringe nekunzwisisa uye nekuzviziva uye nekuzvitenda. Mazera edu haafanane, saka izvozvo ndinozvigamuchira kuti vanenge vasara, ndinonamata kuti munozoteerawo rimwe gore, munozoitawo zviri kuitwa nevamwe. Haungangoramba uri wekusara. So varanda vakasiyiwa, but tisati ndataura kusiyiwa kwevaranda, Abrahamu abva kumba nevaranda. Abrahamu raarisiri bhachura, Isaac akamubereka nemudzimai wake Sara. Zvoreva kuti nyakutanga kusara ndaadzimai. Iyi yekupa kana Mwari ataura, nevekumba chaiko vanogona kusawirirana newe. Abrahamu baba vedu pakutenda, ndokuziva kuti akatakura 9 months ndeuyu, but iyi nyaya iyi ihombe. Ndikataurira Sara kuti zvanzi naMwari tiuye nemwana kugomo chive chipiriso, ndopaanonzwa mashoko anorwadza kuti nhai baba, maane munamatiro werudzii wengozi yakadaro? 9 months munodzinzwisisa, labour munoiziva iyi. Saka Abrahamu, nokuti uri kunzwisisa kuti uyu wakatakura labour, but revelation iyi haagone kutakura. So Sara haana kuudzwa kunzi ndiri kuenda nemwana kugomo kuti anova chipiriso. Sara haana kuudzwa izvozvo, nevaranda futi havana kuudzwawo izvozvo. So huni dzakatsvagwa pamba mangwana mangwanani, naIsaki achitobatsirawo baba. Ndinofara kuti naAbrahamu wacho haana kunge ataurira Isaki kuti hande kugomo unova chibayiro. Zvoreva kuti vanhu vakavanzirwa apa ndaane vatatu: amai nyakubereka, varanda naIsaki wacho. Iyi nhau yekupa iyi ine type 3 dzinogona kusara mairi, but mumwe nekuda kwenyasha ndiye unozozviona ogozoziva kuti zvinoshanda. Nokuti akanzwisisa nyaya yekupa and ndofunga akaitenda zvakanyanya. Haasi Abrahamu asi kuti Isaki. Nokuti Isaki ndiye wakaponeswa nechakazopiwa. Anga ari patight panyaya iyi haasi Abrahamu. Isaki mwanakomana wake waakanogadzika paatari kuti chive chibayiro. Mwari pavakazopa gwai, Isaki ndo paakaziva kuti kupa kunoponesa upenyu. Kuna Abrahamu aigona kuti pamwe Mwari vachaita kuti tibereke umwe mwana, but Isaki ndiye mwana wacho akaberekwa. Saka nyaya iyi inenge yainyanyorema kuna Isaka kudarika kuna Abrahama. So Bhaibheri rati mangwana mangwanani vakatakura huni kwavari kunzi naMwari vauye kugomo. Inini kumusha kwedu vanhu vanowanzoenda kugomo kunotsvaga huni, hameno kune mimwe misha, but kumisha kwatinobva kana madzimai vachienda kundotsvaga huni vanoenda kugomo. Mwari vati kuna Abrahama, huya kugomo nemwana wako chive chibayiro. Saka zvaigona kuita nyore kuna Abrahama kusatakura huni nekuda kwenzvimbo yaanzi huya tisangane. But Abrahamu nokuti muprofita unotakura huni iye akanzi huya kugomo. Ini ndinoziva kuti kugomo ndokwadzizere, ko dzekumba dzinotakurirwei? Ende rwendo rwacho nderwemazuva matatu. Ko iye Mwari wacho asingade kupiwa padhuze anotoita kuti ufambe sei? Akatadza kungomupira paseri pemba. Zvoreva kuti kupa Mwari rwendo rwendo panenge pafambwa, kune zvinenge zvaonekwa nekudzidza. Saka Jesu akati mukadzi weSamaria, dai waiziva anokukumbira iwewe ndiwe waikumbira. Zoreva kuti Jesu haasi kuti uri kundinyima nokuti wakaomera, ari kuti uri kundinyima nokuti haundizivi. Saka dzimwe nguva kusapa kwemunhu hakusi kushaya, kutoshaya kuziva Mwari wacho. Saka Mwari akazikanwa nemunhu, munhu unoziva zvekuita naMwari wake. Regai ndikupe muenzaniso wakajeka. Ukaita bhizinesi rako mumucheke umu rekuchengeta huku, woti ina handidi kukweretesa vanhu zvikwereti, vanhu vanonetsa kubhadhara. Mumwe musi pamba posvika motikari 5 mabhenzi, poburuka vaStrive Masiwa veEconet, voti tangofarirawo ngotenga huku dzenyu but tatakanganwa mari. Ndofunga newe unochinja policy yecompany, unoti torai danga rese nokuti uri kuziva wawakuita naye manje. Uyu haasi wemumucheke uyu, uyu ndiye Econet manje. Zvino ndiri kushumira Mwari wamasimba ose, ndiri kushumira mutsvene wakatendeka, asingadye chemunhu mahara, iye wakarurama, iye muridzi wazvose, iye akakupa upenyu, akakupa vana nedzimba, anokupa mweya wokufema. Hauchachinja policy yako iwewe, haiwewe uchachinja policy yako iwewe. Kana wakuziva Jehovha uchachinja policy yako. Wavaimborambira unovaziva kuti kana mwedzi ukapera anonzvenga, kana foni anodziva. But uyu manje uyu vaikoneta wega, unotonzwa kuti nyange wakanganwa mari but ibreakthrough. Kuona Strive auya padanga rako achiti ndoda danga rese, ndakanganwa mari, unombotenderera kuseri kwedanga woti muriko, muriko ishe, ishe muriko ipapo. Ayayayayayayaya, rega ndizhezheudze, rega tizhezheudze vhangeri. Pazuva rechitatu Abhurahamu akasimudza meso ake akaona nzvimbo yacho iri kure, akati kuvaranda, sarai henyu pano nembongoro iyi, ini nomwanakomana tomboyambukira uko, tichandonamata, ipapo tichadzoka hedu kwamuri. Abhurahamu akatora huni dzechipiriso chinopiswa akadziisa pana Isaka mwanakomana wake, uye iye pachake akatakura moto nebanga. Pavakanga vachifamba pamwe chete vari vaviri, Isaka akataura kuna baba vake Abhurahamu akati, Baba Abrahamu akati, Chiiko mwanangu? Isaka akati, Moto nehuni zviripo pano, asi gwayana rechipiriso chinopiswa riripiko? Ndopaane hondo manje. Chipiriso chaakubvunza chipiriso. Ah, ukaona mari isati yakukutongesa ichiri muhomwe, haingobudi zvi. Inotombokuudza dzimwe nyaya dziri kumusha, inotokuudza dzimwe nyaya dzasati wagadzirisa. Ipo pachinzi ngatishandirei Mwari, icho chipiriso chotanga kukubvunza kuti waakushandira Mwari ko school fees, ko kumba wako musha wakavaka here, oda kuvaka imba yaMwari? Chipiriso chinobvunza chipiriso. Saka panenge paakudiwa vakakura kupindura chipiriso uchiziva kuti ndicho. Isaka wakabvunza zvikanzi, baba, research dzangu ndaita dzakapera panapa, moto, banga, huni ndazviona, chashota manje ndo chipiriso. Ndofunga hana yaAbhurahamu yakamborova kuti ndotaura here kuti chiri kutaura ndicho. Chipiriso chaakubvunza chipiriso. Regai ndinzwa kuti muuchenjeri hwakapiwa Abrahamu naMwari wakapindura achiti kudii, nokuti question yanga yakaoma kwazvo. Abrahamu akati, Chiiko mwanangu? Isaka akati, moto nehuni zviripo, asi chipiriso chiripiko? Abrahamu akapindura akati, Mwari pachake ndiye achapa gwayana rechipiriso chinopiswa, mwanakomana wangu. Inini ndikaronda nyaya iyi kubva Abrahamu achisimuka kumba, Mwari havana kuti uya utore gwai. Ameno kana mani manew version, rimwe bhaibheri ritsva rekuti achingosimuka aitoziva kuti kuri kunoitikei. Abrahamu apindura chiporofita kana kuti zvichaitika, nokuti ndo zvakatozoitika. So chinoita kuti vanhu varambe naIsaki kushaya ipapa kuziva zvichaitika. Hausi kundinzwa iwe. Ndofunga ndinenge ndadzika. Ndiri kurevha mushe ne ndonzi revha wemarevha kurevha. So Abrahamu wakapindura kuchipiriso kuti, mwanangu, Mwari pachake ndiye uchatipa gwai. Ndo zvakazoitika here? Hongu. Saka zvoreva kuti muna Abrahamu chiri kumupa simba rekuendesa Isaki kuvawo neruzivo. Vanhu vasina ruzivo kuti Mwari akaita sei uye anoitei pagoma vakwidze naIsaki. Ipapa apa ndo panopa simba rekukwidza, kuziva kuti dhora randiri kupa Mwari kana $5, pane nyasha dzichadururwawo marriage yangu. Zvinopa simba. Pane imwe information yaunofanirwa kuva nayo usati wauya paatari yaJehovha, inokudhonza, inokupusha, inokupa simba. Abrahamu achitaura naIsaki anoti, mwanangu, Mwari pachake achatipa gwai. Saka Isaki anokwidza akasununguka nokuti paparidzwa chizaruko. Isaki anotokwidzawo gomo ari yechibayiro chacho nokuti baba vaparidza chiporofita chekuti gwai, iye ari Isaki. Nokuti Isaki ukamujekesera musati makwidza gomo kuti ndiwe, ndaona wasvika wega, saka utoona unotosvika muchechi usisina mari yacho. Ayayayaya, kana tikatosvetuka hauna kuuya nayo. Kana tikaparidza tichisvetuka, wagara wasiya. Saka hazvidi ziya kuti tisvetuke kuti ibude, inobuda pairi. So chizaruko chiri muna Abrahama ndo chinomupa simba rekukwidza gomo. Saka vari vaviri naIsaka vanokwidza, Abrahama nemwana wake Isaka vanokwidza pamusoro pegomo. Atari yobva yavakwa pagomo ipapa. Inyaya yakati rebei, but handidi kuti zvitidyire nguva. Ndokunga mabhaibheri tina akafanana, unongonopedzisa kumba. Rega ndiparidze. Nyaya yacho yakafanana. Genesis 22, hazvina kuputsa, zvakafanana. So vakakwidza pamusoro pegomo, baba nemwana. Varanda ndokubva vasiyiwa vari muzasi vaine mbongoro. Zikati, "Tiri kudzoka, toda mbononamata." Vasvika pamusoro pegomo, handinzwe prayer kana one, but shoko rataurwa nderekunzi tiri kunonamata. Handinzwe nziyo dziri kuimbwa ipapapa. Hapana "Ndiyambutsei rwizi", pane kuvaka atari. Pane mamwe manamatiro atiri kupotsa sekereke akatinakira isu ekushumira Mwari nezvatiinazvo. Regai ndikudzei, kupa, munhu wese unofanirwa kupa. Hongu, hatina kufanana, asi tinofanirwa. Saka uchiona muBhaibheri pane nyaya yaKorneliasi, aiva nazvo, aipa. Kogoita yeshirikadzi futi yakapa. Jesu anga akatomira pabhasiketi reoffering, shirikadzi ikauya ikapa. Haana kuidzora kuti, "Aiwa, zvenyu hazvina kumira mushe, musapa." Akatoti, "Apa ndo pandichawana vhangeri apa." So mulevel ine munhu wese, nyangwe tisina kufanana, munhu wese anofanirwa. Saka uchiona nesuwo futi vafundisi, tikaparidza kupa tisingape, tinopisawo tsitsi, zvekuti unenge wakutadza kuzvikonekta, sokuti, "Ei, kana achizvizivawo ko indava?" Vakakwidza pamusoro pegomo, atari ndokubva yavakwa. Pane nyaya ndepekubata Isaac. Iwe wamboparidza kuti Mwari vanotipa gwai. Ndofunga Isaac wakatoparticipata pakuvakwa kweatari. Baba achitoti, "Unza huni," achitotakura, mukomana achigadzika. "Unza matombo," mukomana achitakura achigadzika. Atari yapedza, paakuda kugadzikwa iwewe manje. Iwewe wanga uchitakura matombo, ndiwe watakutakura manje. Ndofunga Abrahamu wakangotarisa kuti mufana avarayirwa iri, ndobva angobata nemaoko kuseri, tambo muruoko, kwakumugadzika paaltar. Isaac waigona kubvunza asati aurawa ari paaltar kuti, "Inda muchiparidza zvisiri izve, ndiri gwai here?" Ah, unoziva kana Mwari vasati vakudzorera, unofungidzira kuti wakarogwa. Kana waunza zvinhu zvako kuna Mwari, usatoona return mulife mako, mune pfungwa dzinombopinda mauri kuti, "Aa, wakarasa." Isaac arigona kubvunza kuti, "Mudhara, munomboparidza arisiriro, indava makaparidza remakwai, apa paane munhu. Makati Mwari vachatipa gwai, ndiri gwai here? Asi ndaane mazita maviri, Isaac Gwai. Mati Mwari vachatipa gwai, atari yapera, maakugadzika ini sei?" Waigona kubvunza zvinhu izvozvo mundangariro dzako. Munhu une dzimwe pfungwa dzaunofunga kana uchinge wapa, but ziva chinhu chimwe chete: hausi kupa munhu, uri kupa Mwari akatendeka. But ukaita uchitarisa Mwari, anokuzarurira zvaari kuda kuita muupenyu hwako. So Isaac wakagadzikwa paaltar, baba ndokubva vatora banga. Gwai harisati rauya, banga ratobuda. Ndokunga Isaac achiona banga, anonyatsoona kuti panapa ndavharwa. Baba vakabata banga pamusoro pemwana. Mwana audzwa kuti Mwari vanotipa gwai. Mwana anonyatsoona kuti mudhara wangu ane nhema, kufa osa. Pane pamba kuti unyatsoona kuti apa tinenge taakuurayiwa manje. Kune project yakati, kune project yakati, apa tazofa manje. Hausati wamboisvika nguva iyoyo yekunyatsonzwa kuti apa chechi yandipedza manje? Haisati yambokubatira banga here, Methodist? Banga pamusoro apa, project yakati, project yakati, project yakati, wongokupendesa musoro sokuti tafa manje, tazofa nayo chechi. Banga rabatwa pamusoro pejaya. ngirozi yake kuna Abrahama, zvikanzi, "Abrahama, Abrahama, regedza." Vhangeri rekuregedza rakanaka mani. Pachinhu chaunoda, regedza kuuraya mwana wako, asi cheuka. Andipe Bible. Verse 12 from 11. Iye akapindura akati, "Ndiri pano." Mwari vakati, "Usaisa ruoko rwako pamwanakomana, usamboita chinhu chimwe kwaari. Zvino ndava kuziva kuti unotya Mwari, nokuti hauna kundinyima mwanakomana wako, mwanakomana wako mumwe woga." Ini ndinotenda kuti Mwari vanoziva zvese, is an all knowing God, but apa paburitsa pachena kuti pane mamwe maziviro aungaitwe naMwari kana waakushumira nekupa. Zvanzi naMwari, "Ndazoziva." Kureva here kuti maamusingaziva apa? Zvakungoreva kuti kupa kunozarura kumwe kuzivana. Kupa kunocreate kamwe kakuzivana newauri kupa chipo. "Ndazoziva kuti unondida, chirega kuisa ruoko rwako pamusoro pemukomana." Abrahamu akasimudza meso ake iyo, uye ipapo padenhere akaona gondobwe rakabatwa nenyanga dzaro. Ati Mwari vachatipa gwai ndiAbrahama. Mwari wacho ndokubva vateerera, zvekuti havana kuzomupa iri mombe, gwai ndokubva rauya. Zvoreva kuti Abrahamu ana Isaki ndiye ane right yekuudza Mwari chaari kuda kuwana. Wese anodyara ndokunga ane tarisiro yekukohwa. Adyara bhinzi anokohwa bhinzi, adyara chibage anokohwa chibage. Zvino kana mbeu ine tsika yekuunza rimwe goho pane chadyarwa, zvino ukadyara muna Mwari, waisa muivhu rinochinja tsika yembeu, nokuti pane pauchadyara $5, Mwari vokohwesa muchato uri worth 5000. Iyi yasiyana neagriculture. Apa taakudhikana Mwari wacho wamasimba ose. So Abrahama akati Mwari vachatipa gwai, but anosvika pakugadzira atari, wobata Isaac, wogadzika pamusoro apa. Kubatwa kwaIsaac handifungidzira kuti yaiva nyaya yaiva nyore, nokuti apa akachembera ndiAbrahama, 100 years. Abrahamu ndiye chembere, ndiye ari kubata mukomana we40 years, wogadzika paatari. Ende kuti ato aregere kutiza, kutosunga zvichida netambo kuti umugadzike paatari. Simba wakariwana kupi, Abrahamu, kuti iwe ndiwe usina simba asi waakubata zvine simba? Zvoreva kuti munhu kana asimba mukutenda haashayiwe simba panyama. Kana dai vakaita wrestling chaiyo, makakatanwa ari pagomo, varanda vasara muzasi megomo vaigona kushedzera vachifungidzira kuti ndiye Isaac ari kurova Abrahamu, nokuti obvious maresults, pakarwa chembere nejaya, maresults unongogara waprofita kuti mudhara anokuvadzwa. But maresults epagomo apa haaprofitika, zvokuti vaigona kushedzera kuti, "Isaac, regedza baba." Vaizonzwa Isaac akupindura kuti, "Ndini ndiri kunzarwo." Ah, Mwari vachakupa simba. Dambudziko richatozochema kuti, "Pandakaenda ndini ndaa dambudzikowo." Ah, dambudziko richazochema kuti, "Pandakaenda manje ndini ndaa dambudziko racho. Handina kumupa dambudziko, but ndatova dambudziko nekuti ndakaendawo pari." So Isaac wakatorwa, akagadzikwa paaltar, baba vakabata banga, vakaisa pamusoro, denga rikatanga kutaura nawo. kuvakwa, gwai harina kuoneka kusvika banga rabatwa. Zvoreva kuti Mwari chakonzera kuti vati Abrahamu chiregedza ibanga, kwete Isaac. Banga chii? Shoko rinotiudza kuti shoko raMwari ndiro banga, munondo. Munhu asina shoko haanganzwe Mwari. Ayayayaya, Abrahamu abata banga, denga ndorova akati aone taakuchitaura manje. Kana uchiri wakabata Isaac hazvitauriki, but ukazobata shoko pamusoro pekupa, vanhu vasina shoko pamusoro pekupa havanzwe Mwari, vanototiurayira Isaac. Banga rabatwa, Mwari vakati chiregedza. Ndokunga nangwe naSolomoni ndopaakadzidzawo ipapo kuti ukaona nyaya yemwana yanetsa, bata banga, chokwadi chinobuda. Mumwe anoenda nemwana wake, mumwe anoenda nemwana wake. Banga riri pamusoro pejaya, jaya richifungidzirwa kuti pangu papera, rakazonzwa a sign of relief. Mwari vakuti kuna Abrahamu, "Simudza meso ako." Zvanzi ndokubva aona gondobwe rakabatwa nenyanga. Oh, ndosaka Abrahamu akabva kumba nehuni, nokuti miti iri pagomo ine rimwe basa. Ah, rega ndiparidze. Iwewe gondobwe rako harisi kubatika iwewe, nokuti uri kungobvawo kumba wakadaro. So gondobwe rako riri kushaya pekubatwa nokuti rine nyanga, rine nyanga dzinotunga, but pakava nemakwenzi rinobatwa nemakwenzi. Saka iwe ukatakura huni dzekumba, dzepagomo ndo makwenzi ekukubatira. Aiwa, bata zvako, Mwari vakubatise zvavo. Ngatizvezveutsi. Saka ndoda kutiudza rosaidi pako kuti wainzwa yekusiya huni. Dzepagomo dzine basa. Abrahamu atambudzika kubata Isaac kuisa paaltar, but kana akubata zvaapiwa naMwari, zvinenge zvakatobatwa kudhara. Kutora akanzi tora, but pana Isaac hakusi kutora, kutombokakaridzana. Kana wakuzoropafadzwa naJehovha, Isaac apaaltar, ndaona watora muchato. Ah, ndaona motikari yacho waitora. Ah, inenge yakabatwa nenyanga kana kuti yakabatwa nevhiri yekumashure, yakamira zvayo pabhodha, changosara kukiriya chete. Ah, kana waenda paaltar yaJehovha uchanzwa kuti simudza meso ako, ndiri kuona gondobwe rakabatwa, rakatobatwa nenyanga. Unoziva here kuti nyanga ndodzekuti irigonewo kurwa? Nyanga ndo pane simba rekurwisa, but izvozvo ndo zvinobatwa negwenzi, kwete naAbhurahamu. Abhurahamu haatenderwe kunobata nyanga. Aiwa, pane makwenzi anomubatira nyanga. Simudza meso ako. Asa zvoreva kuti Abrahamu time yaakagadzira atari yese, meso anga asati asimuka. Pese paari kugadzika Isaac, banga richibatwa, munhu ari kuopareta nemeso ari pasi. Vanhu vasina vision yekumusoro vanotiurayira Isaac. Vhangeri ndokubva rashumirwa, "Simudza meso ako," ndokubva aona gondobwe rakabatwa, ndokubva anotora gondobwe, ndokubva achinjanisa Isaac. "Chienda pasaiti randaparidza riye, mwanangu, nderechokwadi, but chokwadi chacho pachinozobudira makwikwi, panenge pachema munhu." Saka Abrahamu sababa vanoziva Mwari vanotosunga mwana ogadzika paaltar, nokuti vanoziva Mwari wavo. But asingazive Mwari Akapedza kugadzira altar, anotanga kutenderera chikomo chese achitsvaka gondobwe. Tine vanhu vari kutsvaka maropafadzo Isaac vasina kugadzika futi, achingotenderera kuti, "I prophesy, I prophesy, money come my way. I see a car coming, I see my wedding." Ah, regai tishumire. Kunamata haisi magic. Kunamata kuita zvinotaura Mwari, Mwari wotsigira zvakataurwa pashoko rake. Regai ndiverenge Genesis 22 verse 13. Abrahamu akasimudza meso ake ipapo, akaona gondobwe rakabatwa nenyanga dzaro. Akaendapo, akatora gondobwe, akaribayira sechipiriso chinopiswa. Saka Abrahamu akatumudza nzvimbo iyoyo kuti Jehovha Uchapa. Uye nanhasi zvinonzi, "Pagomo raJehovha ndo pazvichapiwa." Kondibatirai. Indakarerwawo muzvidzidziso zvekuti Mwari ndiye Jehovha Jireh, Mwari anopa. But apa, nekudzidzawo kwandaita nekuverenga vhesi, akatanga neizwi rekuti Jehovha Jireh, Mwari vanopa, ndiAbrahamu. But wanga asingatumidze Mwari. Zvanzi he named the place. Titiverenge mamwe maversion anosiyana. Regai ndiverenge rangu, wobva watarisa mune rako. Genesis 22 verse 14. Ndiri kuverenga neShona. Saka Abrahamu akatumidza nzvimbo iyo kuti, chatumidzwa zita apa inzvimbo. Zvanzi akatumidza nzvimbo kuti Jehovha Achapa. Munhu akauya akati, "Mwari, muri Jehovha Jireh, hamungandisiye ndakadaro." Hauna kuibata payakatangira. Yanga risiri zita raMwari, yaiva nzvimbo, yaiva nzvimbo, atari yaJehovha. Kereke, pagomo raunonzi uya uzopa zvinhu zvaMwari, ndo maunosangana nekupawo kwaMwari. So Jehovha Jireh, nekumwe kutaura, hazvireve Mwari anopa, zvinoreva Mwari anotsiva zvaanga atiupe. Ndiri kutora kubva panyaya yatiri kudzidzisana, handisi kuunza new doctrine. Unonovhura rako verenga wega, nokuti Abrahamu ndiye andidzidzisa kuti akapa zita nzvimbo, kwete Mwari. Zvoreva kuti Mwari uyo unoita zvinhu munzvimbo. Nyange ari Mwari, ane nzvimbo dzaanoitira zvinhu. Ukada kuona kupa kwaMwari, uJehovha Jireh hwake, enda panzvimbo yaakati tisangane naIsaka wako. Dai Abrahamu akasiya Isaka kumba, okwidza pagomo, oti Jehovha Jireh, Mwari anopa, anoti, "Amanje handipa asiya." He named the place, wakapa zita panzvimbo iyoyo kuti Jehovha Unopa. Rechirungu robva rati he named the place Jehovah Jireh, meaning on this place God provides. Saka provision yaMwari ine chekuita neplace yaanosangana newe uchipawo. Ah, rega ndiparidze. Pagomo apa pane zviviri zviri kuitika. Pane ari kupa nekupiwa ipapa. Ndofunga pakajeka. Abrahamu ari kupa Isaka, Mwari womupa gwai. Saka pagomo hapana kuenda munhu akanopiwa, pakasangana vanopa. Aya, linzwei chechi. Pagomo pasangana vanopa vaviri. Zvoreva kuti tsika yaMwari yekupa yakavigwa mumapiro ako. Tsika yaMwari yekupa yakavigwa mumapiro ako. Gwai harioneke kusvika Isaka agadzikwa. Iye ari Mwari ane gwai, but ane tsika yekuriviga kusvika wapedza kuita zvaataura. Pane vane motikari dzakavigwa izvezvi panapa, pane vane masitendi akavigwa izvezvi panapa, nokuti zviri kutaurwa nevaranda vaJehovha pamusoro pebasa raMwari ndo zvausiri kuziva kuti ndo zvichandivhura meso. Pakasangana vapi vaviri. Kwete auya kuzopiwa vese vanga vauya kuzopa. Mwari naAbrahamu. Zvino Mwari haakundwe nemunhu. Ukatanga game yekupa Mwari hakundike nemunhu. Munhu anopa zvidiki, Mwari anopa zvikuru. Saka uchiona akatipa upenyu pasina chatabhadhara. Ipfungwa yaMwari kuti munhu ave panyika. Nyangwe munhu wese ane vabereki. But vabereki vakazongokuona wauya. Vabereki neniwo ndiri mubereki. Hatipihwe vana vatinoda, tinopihwa vana vatinozoda. Ameno ndiri kuparidzawo chokwadi. Unozongomudira yekuti mwana wako, but unhu hwake so unozongomudira kuti mwana wako. Zvoreva kuti hauna kubereka chaunoda, but wakabereka chaunofanirwa kuda. Saka ndozvazvinoita zvinhu zvaMwari. Haatipe zvatinoda, anotipa zvatinofanirwa kuda. Zvino kana tadzidza kubva kuna Abrahamu, inyaya yakaitika iri ndiye Mwari wacho haashanduke, ndiye wazuro nhasi namangwana. Zvoreva kuti mukudzidza ikoku nesuwo tinogona kuirarama ikaitikawo muupenyu hwedu. Munoziva here kuti munhu wese ane right yekuvandudzwa upenyu hwake naMwari watiri kunamata? Mwari haana favoritism yekuti anoda nhingi stereki kudarika nhingi. Saka vakaona kuti paakatipa Jesu akati takupai mese. Nevachiri kubvawo vakatopiwa Jesu watakapiwa. Kusangotendawo zvavo, takapiwa zvakafanana. But kugamuchira ndokwatasiyana. Vamwe vakagamuchira, vamwe havana. Ndinorangarira ndine mwana wangu akashaika paChristmas. Komana andinaye. Saka nguva dzii dzandinoshumira ndo maexamples andaiwanzopa nokuti pane zvandaidzidza kubva kwaari. Mwana wangu ainzi Divine. Pane mazuva ekuti kana takazorora tiri pamba ndikatora drink mufiriji ndikatanga kunwa, aiyawo pafiriji ovhura door otora drink. But tsika yandaiita ndeyekuti open apa pasina, saka ndaivhura nedoor. Ameno pane vane tsika iyoyo futi kuvhura koko nepadoor, kuomera kutenga open. Saka open haisina kutengwa, madrink achitengwa, ndaivhura nepadoor. So Divine waiona zviri kuitwa nababa kuti vakatora drink mufiriji woenda padoor vhura wonwa. Saka iye akatorawo rake nokuti amuziva kuti pamba pano munhu wese ane right yekunwawo kana kwapisa, ngatinwei madrink aya. Saka wakavhangeri iroro akarinzwa kuti ndine zvangu zvirimo zvekuti kana mudhara atora zvake ndine right yekutora zvangu. Ndokubva atorawo yake Fanta, ndokuuyawo padoor pavhurwa nababa. But iye problem yaainayo manje iheight, nokuti harisi door rinovhura drink, asi pane nzvimbo padoor panovhuriswa drink. Oye papa panatoibata. Saka dambudziko raDivine manje, pane kuti andipe drink ndimuvhurire, kuvhura amene uri kutraya wega. Iye Mwari akati ndiedze. Mwari akati ndiedze uone ndikasazarura mahwindo ekudenga, but uri kungotamba round cheguma hapana. Ndaakutsika madomasi manje. Tine vanhu vanotrusta round nevanhu vasingatruste Mwari. Haune maraundi aunotamba kai, but zvekwamwari hauite, zvekuti unototrusta round kudarika Mwari. Madomasi ari kutsikwa, kucheke kunochekwa munhu. Ipapa handisi kuparidza kuti maraundi ese auri kutamba regedza. Ndiri kuti une imwe yawasiya. Zvakanaka izvozvo sevanhu kuti zviitwe. Tana mainingi mondikandira, namainingi mondikandira, but kukandira Jehovha kunodarika mainingi, nokuti Jehovha hapana paanozoti zvandidzvanya. But wauri kutamba nayo akaenda kunhamo, ukauya uchida mari yako, anoti asi hamuna tsitsi, iwe uchida yako. Anoti tiri kuchema asikana, shuwa mukuchema ukutodzorera asikana. Kana ari Jehovha, haana nguva yekuchema. NdiMwari wamasimba ose. Trust God. Vimba naMwari. Kusvika Divine azondisvitsawo drink ndomuvhurira ndomupa. Ko chinozotadzisa kuti ndimuvhurire ndakamutengera chii? Iye kwakungoomera kungondisvitsa. Unozvare kupa kwatiri kuita Mwari hakubatsire Mwari kunobatsira isusu. Tiri kusvitsa Mwari platform yekuti atiropafadze. Zvekuti izvozvo zvikasajeka kuti wandiri kupa drink ndiye akatenga. Unotraya kuvhura nepasingavhuri. Ai ndakakura tichitamba draft ka soro. Soro pane paunonzi wakundwa pasina kana chivharo. One chadyiwa pane anozvinzwisisa. Ukamuvha mumwe wako womuvha. Iwe womuvha iye womuvha. Mese hamudi kupa. Uyo ari kungomuvha achienda neuku uyo achiuya neuku. Pane padzinosvika kuti iwe unonzi famba woshaya pekufamba wonzi ndokudyiwa ikoko. Unodyiwa usina kudyiwa. Tsoro inopera pasina mwana aenda. Saka uchiona kana randi haubvise but hausi kusimuka futi. Tsoro dzakasunga. Udza ari pasaidi kuti hatina kusunga here tsoro. Tsoro, tsoro dzakasunga tsoro, tsoro. Unokundwa pasina mwana adyiwa. Hapana abuda bhobho but pane arusa. Usakukundwa nemunhu asina kubuda bhobho kunobhohwa. Akabuda bhobho unonyatsoona kuti zvabuda izvi ndo zvinoti challenge. But pawakundwa nemunhu asina mbokutorera kana one. Abrahamu nekuda kwechizaruko wakarongedza huni pamba, wakashumira Isaka mwana wake kuti ndiperekedzewo, toda kumbononamata Mwari. Ndajekerwa kuti kupa kunamata. Kupa imwe nzira yekunamata nayo. Ah, ukaenda kuna Acts chapter 9, mabasa apostori chapter 9, kune mukadzi aipa chaizvo zvekuti paakafa vanhu havana kuronga kuviga, vakaronga kuti anamatirwe. Ainzi Dorcas. Chechi yakagara pasi, zvanzi waishumira kushirikadzi uchivapa machira. Shirikadzi dzaichema dzakabata machira. Dorcas akava akagadzikwa mumuchechi. Varume ndokubva vaita meeting kuti toviga nguvai, zvikanzi izvi hazvivigwe izvi, tsvagai Peter. Tikashaya vanhu vanopa pachechi takuvara, musavige Dorcas. Naiye Peter ashedzwa akanamatira changa chafa kwete zviri kuchema. Iro Bhaibheri richiti vari kuchema ishirikadzi dzaitambudzika, but Peter wakatoona kuti ndikatongodhila nezvafa zvinopa izvi, ava havacheme futa. Zvinenge zviri nyore kutomutsa akafa anopa than kuti lani akaomera anongochema. Ameno Peter unozvifambisa sei? Regai ndiverenge pavhesi 19, ndandichaparidza manheru, ingori teaching chete. Ipapo Abrahamu akadzokera kuvaranda vake, uye vakasimuka vose pamwe chete vakaenda Beersheba. Vhesi 20, shure kwaizvozvo Abrahamu akanzwa kuti Mirika aberekawo, aiva mukadzi womunun'una wake Nahori, vanakomana. Giving yaAbrahamu inowirirana nekubereka kwedzimwe hama dzake dzadzisina vana mumba. Ndinofara paitika chiitiko ichi kuti baba vatishumira nezvinhu izvi, vamira nemhuri yavo. Ichokwadi zvavaita izvi hazviende muupenyu hwavo bedzi, imhodzi yadyarwa nyangwe nemufamily. Apa Abrahamu aenda kuno kunopa Mwari. Zvanzi achiburuka kugomo akasangana nenews kuti hama yako iye ane mwana. Zvoreva kuti uri kutadzisa dzimwe hama dzako kusimuka futi. Zvanzi akanzwa kuti Mirika naNahori vabereka vanakomana. Zvoreva kuti hapaberekwe vamwe vanakomana kana mumwe asingagoni kuenda nemwanakomana. Vanakomana vane chekuita nemwanakomana angauya kugomo. Saka achiburuka pagomo nemwanakomana wake, akanzwawo kuti munin'ina wake ane vanakomana. Ndakuudza kuti ukadenha Mwari nechishoma, achakuratidza kuti ndiMwari wezvizhinji. Achiburuka mugomo akanzwa kuti kwane vanakomana vazhinji, iwe wamboparidzirwa rekunzi uya nemumwe chete. Saka kuomera kwangu semubereki kusungira future yevana nehama. Data hatifanane asi tinofanirwa. Ndokunga ishona yakajeka. Ndakazviona kuministry kwandinobva kuti Mwari wakaona umwe munhu wawakakudza papfuma akashumira kukereke zvinhu zvikuru. Kune vazhinji vanonzwa kuzorora kuti ha, patinopinda pari right tine vanhu vedu. Inzwai, ropafadzo yaMwari sekereke tinoiwana kuti taakushandisa izvi, but kushandiswa kweizvi ane greater dimension of blessing ndiye auya neizvi. So mumwe anonzwa kuzorora kuti ha, kana ana nhingi varipo, ha, tiri right. Iyi yekupa iyi hatifanani asi tinofanirwa. Itsika yaMwari inopa pundutso kuvana vaMwari, nokuti isu hatiraramiswe netsika dzemunyika, hatisi venyika ino asi tinogara panyika ino. Takafanana naDaniel chapter 6. Daniel chapter 6, kuna mambo aichengeta shumba dzaakatora musango. Munoziziva kuti mhuka ukaibvisa musango wachinja environment chete, kwete diet. Inoramba ichidya zvayaidya nyangwe yaakugara pamba. So shumba hadzina kuti taakugara pamba taakudyawo masalads nemavheji, dzakaramba dziri dzenyama. So mumwe musi Daniel chapter 6, murume anonzi Daniel ndokubva anokandwa mugomba iroro mune shumba dzinodya nyama. Musi uyu shumba hadzina kudya nyama, asi dziri mhuka dzinodya nyama. Nechikonzero chekuti pakakandwa Daniel madekwana acho, mambo wakataura izwi rekuti Mwari waunonamata akurwire. Shumba ndokubva dzanzwa zvido zvamambo kudarika chauya. Tokundwa nemhuka here? Kuziva kuti pano takagarira tenza vakatibata, zvoreva kuti isu zvatinofanirwa kudya zvinobva kuna tenzi wedu, zvaanotipa kuti tichengete ndezvatenzi wedu. Shumba dzinodya nyama dzakaita all night, nyama iripo. Osa vamwe vanopa usafunge kuti mari yacho havaide. Kunzwisisa kukosha kwekushumira Mwari. Usati havaigona kuenda kana kuDubai nefamily kuholiday, yaikwana, but kuziva kuti holiday iyo haingandibatsire kana pane imwe holiday yeEaster inofanirwa kuti Mwari ashumirwe. Hakuna aigona kuvatongesa kuti maenderei kuDubai, ko waiziziva ndo zvavaida kuita. But kunzwisisa kukosha kwezvinhu zvaMwari, shumba dzakaita usiku hwese dzichitenderera. Ndofunga pane dzimwe dzaiva nenharo, nokuti mazera hatifanane. Pane dzaida kutombosvetukira Dhanieri. Imwe ndo yaiita ushering mukati imomo kuti varume muchinzwa zvinotaura akatibata, musabate zvinhu zvinodiwa namambo. Atoda mausher mukati umu, aakuudzawo vamwe kuti ngatiteererei kutaura. muupenyu hwedu. Usiku hwese dzimwe dzine nharo dzichida kusvetuka, imwe ichingoita ashiri kuti varume, mambo uyo haangatipe chinhu wani takawanda kudai. Zvoreva kuti zvimwe zvishoma imbeu, nokuti mbeu yagara iri shoma. Unoenda nebhegi kana kuti sechel kumunda yembeu yepana, but kana wakunokohwa unotsvaga katraki. Mbeu yagara iri shoma. So kusanzwisisa kuti chandinacho chii ndo dambudziko rekutanga, nokuti shumba dziri kuregedza Daniel, dziri kuregedza zvishoma. Nzara iripo, hadzina kuchinja, hadzichadya mavheji, dzichiri kudya vanhu. Kupurufa kuti dzichiri kudya vanhu, vamwe ngavapinde uone. Dzinodya vanhu shumba idzi, but padziri kuregedza Daniel, dzanzwa shoko kudarika nzara. Hausi kundinzwa iwe. Nzara iripo, but shoko ramambo rati Mwari waunonamata ngaakurwire. Saka shumba dziri kurespekta shoko ramambo kudarika appetite iri natural. Naturally tine appetite, dai ndaita zvakati, ndaita zvakati, but shoko raMwari ngative neappetite naro, tigone kushumira Mwari mukumanikidzika zvichirema, asi wekudenga akatendeka. Sandudzo dzadzisina nzara. Tarisa pakazopinda chimwe chikwata. So Bhaibheri rinoti, Daniel chapter 6, mambo akauya mangwana mangwanani akasheedzera kuti Daniel, Daniel. Ndokunga shumba yaita asharini yakafara kuti ndaikuudzai ari kudiwa. Inzwai, mambo vari kusheedza munhu mugomba reshumba. Hazvisi possible ka. Ungatoenda kushumba kunoona shumba kana wakakanda munhu, kwete kuenda mushumba kunoona munhu. Zvoreva kuti mambo neshumba dzake vainzwisisana kuti dzinoziva akadzibata kudarika zvimwe zvese. Daniel, Daniel, Daniel ndokubva adanidzira achiti, mambo raramai nekusingaperi. Imomo mugomba haasati abuda, akutorumbidza futi. Ndini ipapa ndaishedzera kuti ndiburitsei kani, tozotaura later. But Daniel unoti, mambo raramai nekusingaperi. Taakuda vanhu vanoshumira Mwari vari pakati pematambudziko, voti Ishe kudzwai nokusingaperi, mutsvene remekedzwai nokusingaperi, mutsvene piwai mbiri nokusingaperi. Takakomberedzwa neshumba, asi tichashumira Mwari. Mazuva akafa mwana wangu Divine paChristmas, vanhu vaindikansela vakandibatsira kwazvo, nokuti handaifungidzira kuti ndichaparidza futi kuti Mwari akanaka. Imagine kuti a servant of God, unonamatira vamwe nemhuri dzavo, ende unotopfuura uchinoparidza every day mumastreets, uchiona vana vezvifeve vachikura, wako utadza. Mufundisi paanga vachiparidza kuti kune mibvunzo isina mhinduro, ndakaipinda phase iyoyo yekuti vanhu vaiuya vachinditi Mwari vaita kuda kwavo, nokuti saka ndo zvavanodawo kundidaro. Nokuti vanhu vanoti kuda kwaMwari, saka Mwari shuwa vangavadewo level yemarwadzo akadaiwo kuti asangane nemushumiri? Asi ndakabva ndadzorerwa pamuchinjikwa kuti iwe nyangwe une mwana wako ashaika, wangu akamboshayawo achishayikira iwewe. So harisi rufu rwemwana wangu richandipa kutya Mwari, but rufu rwemwanakomana waMwari richandipa kuva netariro kuti kana tava kudenga ndichasangana newangu. Mambo raramai nekusingaperi. Mambo ndokubva vaziva zvazvinoreva kuti ukaona anorumbidza ari muproblem, akuda kubuda. Ukaona anomba iye. Zvikanzi, "Varume, mukomana ari mugomba ari kungondirumbidza. Ini handidi kurumbidzwa nemunhu ari palevel yakadai. Soi toda kuti abve ikoko." Even Paul naSilas vakarumbidza Mwari vari mujeri. Mwari ndokubva vati, "Ah, iyi worship yanyanya, inoda panze." Havana kuti, "Mwari, tiburitsei, mune nyasha wamasimba ose." Zvanzi vaiimba nekurumbidza Mwari. Mwari ndokuona kuti marumbidziro aya anoda vari free. Ah. Oh, yes. So Daniel wakaburitswa. Zvanzi vese vaipikisana naDaniel ndokubva vanzi, "Takuita kagame kekuchinjana," nokuti dzimwe shumba dzine mubvunzo ka kuti, "Taita all night pano takachengeta nyama, uchitirambidza, yadzokera, tinowanei?" Regai ndikudzei, hama, muna Mwari. Mwari wedu unotsiva. Ndo panobva zita rekuti Jehovha Jireh. NdiMwari unotsiva chaakutuma kuita. So shumba imhuka dzakasikwa kuti dzifambe dzakatarisa in this direction, kusikwa kwadzo. But ndiverengere Daniel chapter 6 yako, whether ndeyechirungu kana ndevera, zvichinji. Uchanzwa kuti pakazokandwa vanhu ava, zvanzi vakadyiwa vachiri mudenga. Zvonditaridza kuti pakaburitswa Daniel, asha akaparidza rimwe vhangeri kuti chizivai kwekutarisa kana mapa Mwari. Tarisirai kuna Mwari kana mapa Mwari. Chiregai kutarisa mukuronga kwenyu. Kana maakupa Mwari, iye unozarura masuo, uchakupai zvizhinji. So vanhu vakakandwa, zvanzi vachiri mudenga, shumba dzikasvetuka, vakadyiwa vachiri mudenga. Uchachinja table yako, uchaendawo pahigher table kana waakuziva kupa Mwari. Rimwe gore uchadyirawo pamusoro apa, uchadyawo waapamusoro apa, nokuti wakapa ukumusoro. Saka upenyu hwako huchavawo pamusoro nokuti uri kupa Mwari wekumusoro. Zvinoti pakaparidzwa vhangeri reexpectation, rekutarisira, zvekuti shumba nofunga dzakachinja position. Instead yekufamba dzakadai, papaparidzwa rekuti kana matopa, tarisiro yenyu yakwaari. Mambo wedu akatendeka, tamuchengeterawo zvinhu zvake, haangatinyimewo zvedu. Kwaedza mangwanani aya, Daniel achibuda, dzakatarisa mudenga, dzakanzwa noise padoor. "Ndiri kunzwa maungira eropafadzo, ndiri kunzwa zvizhinji kuna anopa, ndiri kunzwa kutendeka kwaMwari kuna anopa, ndiri kunzwa maungira ezvizhinji." Sadza dzakatarisira mudenga, dzikaona izvi. Vese vairwisana naDaniel, ivo madzimai avo nevazukuru vavo nehama dzavo dzese, vakanzi, "This time munopinda muri hama mese." Ndomunga zvichitokandwa, shumba yanga yamboasha usiku ichiudza vanhu yakatanga kushainawo nevhangeri kuti anodyara nemisodzi unokohwa nemufaro, unodyara nemisodzi unokohwa nemufaro. Dzisina kudya, ko simba rekusimuka kuti dzidyire mudenga rabva kupi? Jehovha ndiye simba rako kana wadyara muna Jehovha. Jehovha ndiye simba rako kana wadyara muna Jehovha. Ah, ndofunga ndadzidzisa zvaparidza maneno zvakanaka izvozvo. Bata nguva. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari vatigonese, vatipe kunzwisisa pamusoro peshoko ravo, nekuti nderezvokwadi. Munhu ndiye anoreva nhema, asi Mwari unotaura chokwadi nguva dzose. So ngatiitei takaisa focus yedu muna Mwari, kwete mumunhu, nokuti tiri kuitira Mwari. Kuungana kwaitwa panapa haisi nyaya yevafundisi, inyaya yaMwari wacho. Vazodziwa vake vari kushumira kwatiri. So mind yako ikaziva kuti ndiri kuitira Mwari, kana vanhu vakataura zvavanotaura, unoziva kuti ndiri kunamata. Vanhu vachiti wanyanya kupa, unoti iti wati ndanyanya kunamata, nokuti Abrahamu watidzidzisa kuti ndaakunonamata ini nemwana. Unoziva here kuti akanyanyodzidza pagomo apa ndiani? ndiIsaac, nokuti ndiye akazosara akuitawo zvakanaka. Kuti kana taziva chakanaka, vana vedu vasasare muzasi megomo. Vamwe vakwidzwa navo panapa. Kana takuita chakanaka chinobatsira muupenyu, vana vedu varanda ngavasare, but vedu vana varanda ngavasare muzasi megomo, but ropa rako ngariuyewo pamusoro. Isaac wakadzidza kuti Mwari kana ati uya nechinhu, ndiye ada kukupa chinhu. Ndinotenda nenguva. Mazviita henyu. Tinoshumira zvakare manheru. Mwari wakuitire nyasha. God bless you so much. Tipfuurire mberi tine mweya wekupa.